Kulian TV atibatike zvechopu chopu muri Zimbabwe isusu ndisawakomana weaction but zvinhu zvandiri kuona panapa munoziva kuti inogona kunge itori imwe saini yeaction uye vamwe vanenge vachizvitemba. Nhasi ndiri kusangana neloya ravachamisa rekumbovamirira zvakanyanya panguva dzesarudzo paya vachienda vakanomira 2018 vakamira zvisingaite 2023 zvavo takazongona vangotorwa mufananidzo havana kuzokwanisa kuti vazodzokera zvekare kumacourts kuti vanomirirana nyaya dzemaelections dzedza but tinototi ndogweta rinomirira advocate nezochamisa kana dzanyaya dzematongerwo enyika. Nhasi riri kuya panapa riri kuchallenge vamunangagwa zvekare. Unoziva kuti kuchallenge nakupere Zimbabwe Zimbabwe is open for business, is open for challenge. Ameno kuti challenge iyi toti ida kuitwa iri cage match kana kuti pachi because last time akambo challenge vanhu vakawanda ano challenge zvisingaite zvake mufeso wacho zvekuchallenge anotonakirwa nazvo but asi kuzozoti sei asiri kuzopedza sport kana apedza kuchallenge but it's a topic for another day but tungoti ano challenge so kana uchingatosvika panapo bata zano nenzeve bata chero nemhino bata chero nechemuchiuno uchirovera pasi kuiti bha hatisi kuita mafanis no time to waste. Tabanompofa kubuda kuti Mnangagwa should prioritize action over Riotic Zvigarandas are criminal and a national pest worse than Tsikidzi. The law must take its course against them and quick and in a bloody big way. All Zvigarandas are in ZANU-PF and slogaring over a matter of such consequence smacks of insincerity and hypocrisy. Batai munhu right urikuonaka inini zvataura zvatondivhundutsa ndabva ndatoti mpofu unenge uri kutoziva unenge utori nedama panyaya iyoyo yekutaurika because Zvigananda zvacho zvakutodedzera kuti chi Zvigananda futi Zvigananda pasi head akowanaka aneno kuti vapana vaya vekuti ka revolution vachatoo kudi because Zvigananda zvacho zvakutongoti Zvigananda munhu wese kazvo chango Zvigananda zvazodai ameno kuti panofambiswa sei but ndine one thing yandinofarira pane zvinhu zvikara zvinge zviri kutaurwa kudai so because hatingakwanise kungoti pasine Zvigananda tobva tangopera takadaro. Zvigananda zvacho handiti munozviziva handiti wiki nevatonyora kuti Chigananda kuri kuti akutozvitemba mwari kungotaurwa chinzi Chigananda tagwira yaringonzi Chigananda wofuti saka kuno ndo rinenge riri zijongwe rezvigananda ko ngavangobatwa ka ndo zviri kuchallenge na Mpofu panapa kuti ayo ko ngavangobatwa ka hatingaswere tichingoudzwa nyaya dzezvigananda muchitadza kuzvibata ko vanotyisa here batai munhu hande naye zvatopera zviri easy like that but ameno kuti sei process yacho tangeri kutenderera ngoti pasi nezvi because inenge kana pakanzi pasi ine chinhu what I believe kuti munhu anofanira kuti sei anofanira kubatwa. That's what I believe but pakashata mira timboona inoziva kuti mazimba they will never disappoint. Mira timboona kuti pari kunzi chii panapa right inzwa mumwe chiwo Chigananda chava changotangara pakutanga ipapa zvikanzi you are a lawyer bring the evidence. Labeling people names is a lot of nonsense coming from a lawyer. You need evidence to secure conviction. Please bring the evidence, otherwise stop your labels, they are meaningless. Mashoko ari kubva kune mumwe anosapota Zvigananda unoziva kuti kune vanhu zvese kana mufirimu chaimo kune mumwe munhu anotosapota zimonde rinenge richiuraya vanhu yacho kuti iri ndo chairo ichi ndo chibaba ichi ndo my best actor ndiari kuplay a big role. Umwe aitofarira uyu asi remember paitonzikana kuti ana mai azuka paibuda chiroya munhu vachidi aitoti inini ndo vandotofarira yavo vane chiutsinye I mean you understand zvinhu zvinenge zvichiti ndo situation yatiri kuona mazichongwe ezvigananda saka kuti tinenge turi tunhiyo tokwacho tichinakidzwa tiri papa because ukatona munhu achidaira ari papa vanenge vatorekana kumasero ikokoko vachiba chero fertilizer chaiyo vachitogananda zvelevel ravo mazimba umbavha vanohuda manje zvekugananda kutonzi mai bvunza vanoshandira kumachina makula machi kune kwanzwa nekubirwa vanhu Zvigananda zvelevel iroro but I don't know why vanhu vachida kufarira kurarama neugananda hwakadai so chii chakadaro right. Tobva tasangana neuya kuti prioritize action on who when he is the godfather of the same Zvigananda. Muri Gweta One Blaz Mukoma described him Hans Mukoma Tendai described him as the Archbishop of Zvigananda long back. Eka vanzi muri lawyer musatenderere ingotauraika kuti
internet inozoti I'm the most targeted one, the most targeted. Antanezve anogara kwapi antanikuta arudi ndatonzwa nekutama ndotonzwa pese pono unotozwa you never unongofamba kana unoto driver unotofamba une tint wototi nzozoti amusi kugarika mujoza macho amusi ku nike kunongedzera mazita inini gatimbodhila nezvekutaura but pakashata kana mamuziva muchazotuzwa ndiani. How is it possible to act upon Zvigananda when he is compromised? He is one of them. Even the VP general is not clean. Mumwe ari kutaura ari kungonanga ane chiunhu chakwakulira chokungoti uzhu nauzhu nauzhu kuzvaita sekuti musuya makadai gorera ndozvitaura nemumwe pana kuti ko imimi muri ku mazita pangonzi VP kana pakanzi VP hatisukuzwa ndopi kuma VP kuku andisuzwa enazwa ndopi tuviro abe urumuziya kana uchimuziya ina ndzipinda nandombodaro ndingotaura zvekutaura pana comment yani yampofu anditoni timboona zvimwe vakomanaka pakaipa toshata. You know what's worse than the Gananda man? Right, you want cancer to prioritize fighting cancer. You want cancer to prioritize cancer. You know, to tamba nemazichongo ema. It's like asking this. It's like I mean, toti. Explain. Tell me in the comment section. He is on a right. He is on a kunyebedzera kudzungaira type of time. But guess what? Everyone can see right through the smoke screen. One thing I know about this man. Anonzi Mnangagwa. Pane zvinhu zvandakanotiza. Ukanzwa akutanga kukuudzai kuti pasine Zvigananda handiti kuzviona. Anozoti pane zvaakuda kuitika pamberi apa. Because muchazoya futi makubvunzwa it's like politics yacho ari kutoibata kuisa mumaoko kuti uyo ndiye achava achidai uyo achinyebedzera vanhu achidai muchitobhaizika muchiti but iye akadai so like what he did panyaya dze2030 dzedze akatanga kuti ine ame constitutionalist ndakuda kunikina nguva yangu ikangokwana chichibhanyarara but siya vakomana bva vapinda mastreet vatipinda kumasero ikoko vatanga kuimba 2030 avo boom vavanoita meeting nigirikini kwavo kwavakazoenda it was in Bulawayo vakatonoita zvavakatonosaindirana ikoko bva vadzoka zvikanzi ayo zvakanoningirwa kudhara izvo makada kutaura nyaya dze2030 munogona kuimba muzvekuningina but kaunda yakatorwa kudhara iye achingovaradza achiti ayo inini ame constitutionalist nguva yangu ikangokwana ndoningirikina vanzi aiwa tisusu vana veZimbabwe vari kuti imimi chiwedzerai kutonga vana veZimbabwe vapi vanenge inini ndinotarisira kunzwa vana veZimbabwe vachitobudikira vachitoinsedza magroup pasina ari kumobilize vachitaura kuti aiwa anga atonge aiwa kwete kuti kunongouyawo munhuwo zvake atori papayroll achitaura kuti vana veZimbabwe vari kuningina ende ari kubva azvitaura pakamera. What's that? Ende mo expect kuti tinge tichibvuma zvinhu zvakadaro saka taakuvaziva ukanzwa kutaura zvekuti Zvigananda something is wrong but musazoti nanda ukudzai kana kuti mukazoti pamwe ndiri kuita kunge zvekuti ndikuita zvokuvenga aiwa nanda munhu wandovenga ndinongotaura zvinhu zvinenge zvingori pababa handiti. So kune vaZimbabweans vari muSouth Africa uda kuregistrwa company kana kuvhurwa FNB business account une passport chete but usina work permit kana start permit zvinhu izvo zvinoitwa nemunhu anonzi Owen uya nenamba dzendaisa pascreen garai mambata usaswera uchiviral nevanhu uchinzi mabhengi anonetsa kuvhura muSouth Africa kana usina permit kana kunzi wonzi ningirikini mapassport makampani anonetsa kuregister yo usina permit aiwaka handiti unongokabva unyika kwako nepassport yako saka chichanetsa ipapo chingonoregister imbate Owen face anopedza ndiye akachimaster chigame ichocho. I think ndatopedza Zvigananda ngatisangane mu comment section mundiudze kuti muri kuiona sei nyaya yacho.